Yeah. I want to make a Right. That's supposed to isusu parakatanga tanga tisifa tanga tiri kubasa kuSouth Africa inini naMera mwana anga mai wake ndiwa saka rinonzi maininisivi manogona kutsanangura kuti zvakatanga sei kusvika ndichizosvika uyu orati awambonditsanangurira mbichana saka zvanenge karibasa hanzi 4 months kubvira patakazoona rati kure kusiri kutanga kana kuri kutanga pa 7 papa urati zvakatanga gore rapera asi pavaindifonera ita ari kuti gumbo rangu riri kurwadza asi raibanda akarara risingambosvimba pasina pakachita maoneko ndaigara naye alright go shandisa zvekuti pamwe mota rikasike ku kari kadiki pato ukabata kaive kadombo kakaoma alright saka pakufamba kutadaiwo ugumbu manje kufunga aibatwa tsinga panapa anga asinganyasofamba saka tazogara tikazoona raakuita zvekuti raakukukumuka manje ndopatakazochitanga kuvazivisa vanga vari kure vanga vari kure akanobva ndazovadzivisa kuti mwana azogona nyazofamba tisi kuziva kuti chii saka mutombo kwataiita akaingoda
ndofunda imota zvaro Saka makazomboenda kuchipatara takazoenda kwadokta kwamureva kwamureva. Ndiyo kune tsamba yamakanditumirai. Tsamba yamakatumirai yakanyorwa kuti takasendera munhu waida kubhadhara x-ray yake. Yakasendwa kuna doctor akati tsamba yacho haina kutopedza, yakatonyorwa kuti pada kuitwa my investigations kuti vatase kuti doctor maybe akamona ngasiri sure kuti maybe said that maybe ngasina zvakakwana here zvokuti aone. Saka kureva kuti tonga richatotanga futi kuti tonga rita consultation otariswa kuitwa matest kuti chii chikuitika. But totenda Mwari kuti zvose zvichaita zviri right andiri. Saka vanonge vachinamata moramba muchinamata kuti Mwari amuitire zvakanaka. Satani akauya kuba kuuraya nekuparadza. Ndizvinouya kunoita Satani izvozvo. Tinoziva kuti chakashata chose chinobva kuna Satani. But kuna Mwari. Saka whether achaitwa operation kana kuti Mwari achamurapa, tikunamatira kuti zvinhu zvose zviitike zvakanaka. Uye Mwari kupera kwezuva tose tuone kunaka kwaMwari. Kune vanhu vazhinji vari kumashure kwangu. Ini ndindauya. But kune vanhu vakawanda vari kumashure kwangu vari kudawo vari nehanya, vari neconcern yekuti mwana auye zvakanaka. Ndakatumirwa foto yake musi weFriday. Nhasi Tuesday. Yes, saka ndizvozvo. Ndakatumirwa foto yake musi weFriday. Ndakatanga kutaura nemusi weSaturday. Okay, ndakatanga kutumirwa nefoto yake musi weFriday. Saka Saturday ndinobva ndakazoitarisa ndinoziva message akawandisa. Saka ndakazoiona musi ndakazoiona musi message yakapinda Saturday. Ndakazoiona musi message yakapinda Friday. But ndakazoitoivhura musi weSaturday. Ndopa ndakazoona Saturday chindaivhura atinde ndakawanda nditori busy andatoitarisa straight. Ndawe free ndopa ndakadzoka ndati pane foto yandamboona. Ndopa ndatanga kutarisa nyaya yacho. Ndopa ndakazotanga kutaura nemi. Ndopa ndazodzowa vamwe vatakavaudza pane vanonzi Sis Melly vari kuSouth Africa. Ndova ndakazongwasendera message kuti tine mwana tinofunga kuti maybe tinokwanisa kutibetsera, pane here zvatingaite kuti tibetsere mwana uyu. Saka nyaya yake ndobva vamwe vakabatikanawo naye vakati ndo vamwe vacho vaitoisa fiyo yangu, handida kushandisa fiyo yangu, chandangoshandisa changu ipapo imotikari nenguva. But fiyo yatoiswa nemumwe munhu ari kuJapan yekuti ndiuye kuno. Saka tikuti zvese izvi kuitika kwazvo dzimwe nguva zvakatora nguva yakareba kuti pauye munhu anobetsera. But Mwari dzimwe nguva une zvinhu zvaanomaitira anoita zvinhu zvake. Ndozoti pane kurwadziwa, kune kushungurudzika kwakawanda kune kuchiitika. Pandoda kuti titarise kuna Mwari. Uye tokwanisa kunge takanzwa zvakawanda kunzi ninge ndiyakati. Zvinokwanisa kunge zviri zvechokwadi, zvinokwanisa kunge zvisirizvo. But chine basa kuti mwana asununguke. Handiti? Kuziva kuti uyo munhu ari panext door uyo anditsinga hakumise zvako kutsingwa. But kuzoziva zvaunoita ipapo ndokunokusunungura. Saka ndisati tasimuka muchanditendera kunamata. Handiti ka maita basa. Ndisati ndasimuka muchanditendera kunamata. Uye muchanditenderawo kuti ndizivise vanhu vaye kuti ndasvika ndiri panapa. Sezvandataura inini ndiri mufundisi. But ndobatsira vanhu vakawanda. Saka kuna mwana wangu ari kunzoko ari kuti timhanyirewo mufundisi. Saka ndasi ndatomisa zvose ndakareka ndimhanye ndiuye ndione mukomana tivataona kuti anobetsera. Vaya vanouya kunotibetsera even kuya kwataita isusu hatisi kuti tinogona. Inzira yaMwari yekuita yekusvika nekubetsera vanhu, but achishandisa vanhu vari ready kuti vaite sei vabetsereka. Saka izvozvo even kuzvipatara kwatinoenda mai vanokwanisa kunzi munetsa vaite, but because uyu mwana wedu tamunamatira, mai ava vachiona mwana wedu vanonzwa chinhu chiri mavari chichibatsira mwana uyu. Munga zvandoita. Good. Saka kubetsereka kwevanhu havabetsereke because vaenda kuchipatara chinobetsereka chine vanhu vanorapa stereke. Chinobetsera kuti favor yaMwari
yaenda kune vanhu vanofana kubetsera munhu kuti kana paunomutarisa munhu wese anonzwa kuda kumubetsera ndio inonzi favor saka todai favor yemwana nditi kuti Mwari wese achamutarisa ngaamutarise nemwoyo werudo kuti even time yake kuenda kumba yange yakwana anomira kuti ndine mwana wangu anofanira sei anofanira kuatenda saka afanira kunoshaya mai kuchipatara vari kwana mai boza vari kuya kunorapa vanhu ivavo ndara mai wokudzimba dzavo saka mweya wamai unofanira kuvabata kuti paunomutarisa vatarisa mwana wavo itai tichanamata memi zvakasiyana zvamunosimboita itai nezita raJesu nezita raJesu tinouya pamberi penyu Mwari nemwana komana uyu anonzi Ernest Mwari wekudenga wetsitsi nenyasha wanirayo mwana wenyasha makamutsa vakafa takazvinzwa makarapa vairwara takazvinzwa makaporesa mapofu takazvinzwa makati imamushanduke zuro nhasi nekusingaperi kureva kuti zvamakaita zuro nhasi munogona kuzviitazve mangwana munogona kuzviitazve tauya semhuri tinochemera mwana wedu mweya yose yakasimuka kubva kumativi akasiyana mweya yose yakasundirwa tinomira sehondo yaMwari tinokurayira nezita raJesu regedza mwanakomana uyu nezita raJesu nezita raJesu tinotaura kwauri gumbo nechirwere chavakatakura inzwa inzwi raJehovha Mwari kubva iko zvino izvi tinorayira rufu kuna chose chakatakura upenyu hweurwere ndinotaura rufu kuurwere nezita raJesu iwe urwere iwe hosha yakatakudzwa gumbo zvisinei nezita rako tinokusunga tinokurayira kubva iko zvino izvi ifa nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu tinorayira kupora kwa Ernest tinorayira kupora kwa Ernest tinonamatira nevachamubetsera ngavabatwe nerudo rwaMwari ngavabatwe nerudo rwaMwari tinonamatira madhokota manesi mapartners vose ari kutumira mari dzavo ngavabatwe nerudo nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu Ernest pora Mwari makaita zvinhu zvikuru hapana chinokumisai pana Ernest uroyi kushereketa kwose mhepo dzose tinodzidzikamisa nezita raJesu ndinoti musimudze maoko enyu mese Mwari makatendeka ndondwari ndinda kunamata Mwari makatendeka ndinokutendai nemusha uno ndakaona zvakawanda zvamakaita Ernest ngarangaruwe nasi tariro yedu haisi kumakomo kana kuzvipatara tariro yedu iri mamuri ndiri kutsura mweya wose wakawana ugaro muupenyu hwaErnest zvisinei nezvakatendera kuti izvozvo zviitike ndiri kuuya neropa raJesu Kristu kunovhara masuo mikaha yakavhurwa nemuwengi Ernest nomurayira kupora nezita raJesu uyai panapa imi simudze maoko enyu makadaro Mwari wangu ndinofumira mhepo yose inotenderera mumba muno
ndinofumura mhepo yese yakapinda pana Ernest isingade uye pana wafulana ukwara ngamuke jalema cobrasa leva hadena akabados Jacques Kapa sekete marazo ko vana vangani vasikana that tauya kunobatsira Ernest mazvinzwa but kune zvakawanda zvikuitika panapa kune zvakawanda ndimai vanasikana nyongani i4 vangani vakarodza vanogara navarume wavo izvozvo i2 imi2 ndimuri panapa iwe unogara nemurume wavo iwe ko ucho in the name of Jesus, break your hold on here. Let it go. Let it go. Let it go. Regedza. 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 As uyo mwana uyu and akazvimba so ndo zvavhundutsa mesi ndo paita kunge pane problems tereke pari problem chakabata munhu wese uye pangasanda pezanya mira kusekuri mika shota akwara adoni simzomara ndinodana mweya wose wakabata Ernest zvose zvawakaisa pana Ernest nhasi ndozvifumura in the name of Jesus. Regedza mwana regedza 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 nezera Jesu mweya wose unotenderera uroyi wose wakaitwa pamwana zvose zvakaitwa pamwana by the fire of the Holy Ghost regedza mwana regedza mwana regedza regedza Ernest regedza Ernest regedza Ernest in the name of Jesus ngaregedzwe ngaregedzwe chese chinotenderera kurwadziswa kwose mweya wose weshayisano mweya wose weshayisano mweya wose weshayisano nokusunga iko zvinezvi I arrest you bvisa zvose zvawakaisa pamwana komana uyu zvose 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 zvinotsura nemoto nemoto the name of Jesus in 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 the name of Jesus regedza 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 muri ino regedza vana vepano kushereketwa kwose kwakaitwa panzvimbo dzose dzakawanzika nemweya waMwari ndinoenda munzvimbo dzakasiyana ndinoparadza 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 mhepo yose nezita raJesu amen ndikuenda nani nani ndiana ndikuenda nani naiyemi no so that's okay chanoita deliverance sataenda then mwana uenda unoita sekuitira kufamba mweya wose ndinodzikamisa nezita raJesu let your feet musiye muregedze muregedze ndikatanga deliverance yacho kuti apa ndaona pakufambika usiku unozoita usiku zadapedza zvimwe zvese maybe wachakudzira kuti what is going to happen hausi kuzowana ropa rake mweya wose uda ropa remwana ushu hausi kuzowana ropa rake mweya wose uda nyama yemwana ushu hausi kuzowana nyama yake ndino reverse nezita raJesu amen mazvita Mwari amen Mwari akuitire zvakanaka usakusara tutukeka taitira tichifambe nguva ichiri kwandi ndindione alright no it's okay zvakanaka ise kuti tongokurudzira kuti murambe muchinamata pamunosara uku makande kuti mwana zvinhu zvake zvakatenda no tinotenda Mwari alright kuno kwatiri kunonzwa chii kunonzi kwanherera tiri muraini manherera
This is Apostle IK from Harare. I'm in Harare. I'm in Murewa right now. We've just gone to collect Ernest, the guy that you saw that we posted, and they were seeking for help. Sakatawaya kuno, and I thank God for all the people that sponsored this trip for me to come here. It has not been an easy trip, but we thank God that we finally got here. Tamborasika, a lot of things happened along the way. But tutenda mwata shika Ernest amona inezvo kumtakura kuya naye ndokutendai mose muri kumashure kwangu muri kusapota basa zhinji zvakanaka. Mwari akuitire zvakanaka, dzimba dzenyu dzive nerugare. Even when this family is praying, they will also be praying and remembering you. Now we are just preparing to leave because hapana nzira dzakanaka kwatiri, so da kufamba kwakachena. God bless you so much. And namashoko akawanda ekukutendai navo, those that are supporting us in meeting the need. Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda kuti Ernest achana rubatsiro rwaarifana kuwana. Do not musaperere pana Ernest. Kune vanhu vakawanda vari kunze. We cannot help everyone, but mwecheta tokwanisa kubetsera yeye will make a difference in their lives. Be blessed. God bless you. Apa tukitwa kuti asa gumbo rake ringe riri straight, kuitira kuti asagonye. Apa tikungoita kuti usarowera ndizi pati gumbo rako ndora tukuitira kuti uposi kumberi kwagara kumberi unenge wakadai so. Wagara zvakanaka here. Kwagara zvakanaka. Zviita nokuchengetedza mbuya navose vari kusara pano vape rugare nezita raJesu. Chengetedzai mumwe nemumwe pano taakusimuka tonamatira kutungamirwa nemi nezita raJesu. Kudzamara Ernest achidzoka pano zvekare tinotaura kuti anodzoka with a difference, asiyana nesekuenda kwaita nhasi nezita raJesu. Amen. All right. Mwari atikuitire zvakanaka. Wese vaifuta kupora nezita raJesu. Iwe gumbo ndinokurapa nezita raJesu. Iwe gumbo kupisa kwose mweya wose wakaiswa paari, wose vari kutambudza upenyu hwake, wese vanotsvaka kuparadzwa kwake, he is not going to be destroyed. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakoskata mepakosahate. In the mighty name of Jesus, I declare peace. Iwe gumbo iko zvine zvichinyarara chidzikama nokupisa nemoto wamweya mutsvene nezita raJesu. Mazvita Mwari kuti zuva ranhasi kusunungura kwa Ernest kwatanga. Tinonamata nyange patinotaswana nachiremba, tikunamatira chirwere chose baba zvose zvakaitwa nemuwengi. We paralyze, we curse any sickness, we curse any plantation, we command that sickness to die in the name of Jesus. Thank you, Spirit of God. Vakawanda makaporesa masatambowaona but mukungowaporesa vanhu naiye ungaporeswe. I command the powers that are responsible for this sickness to be broken in the name of Jesus. Thank you, Spirit of God. Thank you, Spirit of God. I bless you in the mighty name of Jesus. Pora gumbo ndinotuka zvakaiswa pariri. Mwari kutambudzwa kwemweya uyu. There's always a time for deliverance. Let him be delivered. Let him be delivered as he sleeps in this house today. Let there be activation of deliverance. Angels of deliverance and healing. Do your work. Our trust is in you, oh God. Dispatch angelic assistance in the name of Jesus. Angelic assistance in the name of Jesus. Lambrakoja kemana hasuvade jebebebeko zakaruski bahado rapa segustapa fire all over you. The name of Jesus. The name of Jesus. Who are you? Say, who are you? Who are
are you? What's that? Jakumana Kadosh. Your sister is not well. Kalamados. Mirafuta. Nevo, dukuna matisa kupora kwako. Father, in the name of Jesus, raise your hands. Jakuparate kabasa kuskata. In the name of Jesus, let there be every sickness projected, witchcraft powers, sickness in the blood. I break by fire. Listen tonight. Let it be released. Let it be released. Let it be released. In the mighty name of Jesus. I break the power of cancer. Whatever you call yourself, cancers, any sickness, any disease, on anything, any power fighting anything, any power, I arrest you. Name of Jesus. Arrested. In Jesus' name I pray. In Jesus' name I declare that in the morning there will be a serious change. A serious manifestation of the power of God. We are here because you are our refuge. We are also not ish. I arrest you today. I render you useless and powerless. Ernest will be healed. I curse. I curse by the God of heaven any projection from the satanic world against this family. May this family be healed and delivered. Father, tonight, there will be serious manifestation of the deliverance power. Yes, I will burn every sickness. I burn every demon. I break down every altar, any case. Break! Regedzai Ernest. Regedzai mai vachu. Makava ni dakaitwa kwa kaimba kunotsvaga rubetsero. Kose pakasimbisa urwere. Nas surrender. Surrender to Jesus. Surrender to Jesus. Kabakos. I said surrender your powers today to the name that is above every name. The name of Jesus. Above cancer, above tumors, above sickness, above diseases, above all afflictions. It is the name of Jesus. Now, Father, this family, let it experience the love of God through healing and deliverance. Zvose zvakaitwa pana Ernest kuvanas I kiss the source of the problems.